For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani. Makaniko nayo soko. Moyo. Makaniko namwe. Azi kudiko ne family. Parkunzi. Kongo taura kuti baba. Parkunzi ndi baba apo. Nani? Saka ndipani. Ari kuti. Ari ku mashingo. Ne namba yake. Ko namba yake. Sei urunyanya ufungiziro kuti pamiri ndepababa. Seven, my baby. 0, 5, 6, 2. I got short. 078 70 85 6 0787 085 622. I know that's right. Knowledge. Religion. Matari. Saka ukalala ne lini knowledge matari. na February. February. Ungoro msikana ama si msikana? Yaka kusoma. Saka sei wewe wakufundizwa kulala na baba. Wangwaita sei ukaenda ku church ukataura. So ukataura tikatora ma witness akakunzwa uchitaura ku church. Zvinozobika zvakanaka. Ndawo nokuti. Ko kamboenda church kwati ndochichaunopinda? Chii chakaitika ku church? Ndofuna kuti. Church ndakaenda ndabva vandibvunza kuti vakatanga kuprofita. Iri profita zvikanzi mwana munokwanisa kumubatsira here. Ndibva vati tokwanisa. Ndibva vati iwewe ndikuona baba vako vanhu vari kukushandisa nehanzvadzi dzako. Ndibva ndaramba ndikati aiwa zvisiri izvo. Witness yacho iye ndiyaitika kutonyora zvikanzi saka isu hatina zvatombokwanisa kunyora nokuti iye mwana ari kuramba. Ivo ndobva vati alright. Asi kuti ndizoziva kuti yakazosimuka sei handina kuzviziva. Ndomataurira wakaita wewe? Wakati ndemumwe haisi ana baba? Havana kutotaura zvenhumbo, ende zvenhumbo wangasingabvunzi. Kushandiswa chete. Ndozvavakangotaura. Saka ndizoti mashandisiro acho manje. Kuti ndizoziva manje havana kutaura. Ndeusiku here kana ndemasikati? Havana kutaura. Ari baba wako chaiwo chaiwo? Ai. Ichi? Stepfather. Vari kuvaroora mai vako? Saka mai vako vaya uripo vaine udhara? Ndakaenda kure. Mazvinisa? Isabhuku makusvibiswa zvakadai. Chii chaitika kuti musvibiswe madhadhe? Changamire Rori dunhu rese riri kuti ndini makaita. dai kuri kutema munhu nedombo. Umwe musi vanhu vaiti hatina kuona kwakabva noruoko. Uyu munhu unotaura zvokurariwa kwake. Handitika zvaanopupura waakarara naye. Munhu akakusvitsai mashoko achiti ndini ndiri kurara nomwana uyu. Dare rapera asi saka kandibvunza ndikati
hamungabvunzini, bvunzai iye nokuti urimo. Ine handidi kunyadzisa mambo. Kuzikamwa kwangu namambo kana kuziva mambo, handigoni kutadza nenzira yakadero pamberi pemambo. Kunyange mukandivanzira zvenyu kuti estate, but ndandichidawo munhu unomirira state, ndigogona kumubvunza mibvunzo yangu imwe sajaji mugojaja pamibvunzo yavanhu vaviri. Zvinoitika manje zvinhu zvinouya nenzira yakadaro, tinoda kuti mimi mugarisane zvakanaka. 1 2 muri mumiririri wamambo. Kana zvadaro chinonzi makuna-kuna, chinonzi matata, chinonzi chisi, kurima nechisi chikauya kuna mambo chinouya nemunhu anenge aripota. Tokudanai kuti hemuti batsirewo tinzwe. Kana chiri chokwadi chinobuda, kana dziri nhema dzinooneka. Saka isusu nokuona kwatiri kuita pa tiregai kutsvaga utamu mugati kana kuti kutsvaga makudo mugomo unomawana. Uyo ataura nezvomukomana wake ari pano knowledge matariro, ndo atakumirira knowledge kuti abvise mari kwamuri nokuna mai vake kana kuna baba vake oroora mudzimai wake. Nyaya yenyu maonero andiri kuita inini haina umbo hwakazara. Kana makazviita kati hamuna, but evidence hatina. Hanzi chakafukidza dzimba matenga. 1 2 rina manyanga rinonzi chii? Ari kutiyo kanobuda kamwana. Manje tumona vanhu Mwari kuti kabudi. Takaona nzeve dzasiyana nedzenyu idzi dzakadai akazi kenyu kunyeperwa. Ndo patiri takutora danho rechipiri rokuti takuchiti baba Chitsvara, chitsvakai munhu akangoita whistleblower uya, kana mauda kuti tirambe tichimwenderera mberi nazvo. Kana maona kuti zvinotipedzera nguva, isusu mudare rangu iri ndakuchenesai, handina mhosva yekugona musoro penyu. Maita changamira asi inzwai kashoko rataura asesi. Anotaura but haazi mambo. Haatongi. Ndochena sei kusviba kwacho. Uyo haatongi, anenge achichuchisa. Panochuchisa munhu norwa tokuda ziya kana tokuda misodzi vachichuchisa, asi final word inobva kuna mambo. Saka zvakwamuri kuti munoda kubata mashoko angu here kana munoda kubata euchuchisi, ndava kuenda nawo kumba. Ndava mashoko amuri kuda kumba. Pamusoro ichangamira ini ndoda yenyu nokuti inundu makana tapedzazve. Saka achada kuti tikuda kuti kupedzera nguva. Musikana ava ndi baba wako ndizvo? Nyango umastefari. Kana pane zvinenge zvazongoitikawo kumba, ndoziva kuti muri kugarisana zvakanaka kana kuti kugarisana zvakanaka handizvizive. Chienda unozviisa pasi pevabereki vako, uvaremekedzi semadira vanokuitawo semwana nanabvoti vako. Kana une tunyaya ayo unozoziva kwokuti tsvaga. Isusu nhasi hatina chatawana evidence nokuti wataura nemuromo wako kuti nhumbu ndeya knowledge matariro. Nhamba watipa tichataura naye. Asi kana ane dzimwewo nyaya dzaakaita knowledge matariro anogona kusadzoka kuru dzisine nechokuzvi. Yechi? Ane zita raakatodza last time rekuti rwodzi. Ndo rimechete rero. parwodzi ndo paigara. Saka ndakazobvunza semina ndikandidza haana nyaya iri mukomana uyo yokuraramika mwana kadii. Zvinosvika munzeve dzamambo, but hatitauri hatitesei. Kana chinhu chazotidzima ndipatozokubvunza. Pakanaka.
ndakusunungurai sabhuku naita basa changamire asi endai munoita basa handina kumuritsai basa asi ndewei iwo kusviba kumachena kana kudirai mvura naita mo For these and more stories, tune in to Zim News Bet TV with Robert Tafumani.